tiri palive iri kutambwa naED Mnangagwa iko zvinezvi. Pane nyaya dzakutanga kubuda dzekuti unoziva kuti even kana uri kwauri ikoko, and I believe kuti this is the right time yekuti patine tichitaura even nyaya dzakaita sedzidzidzi, vanhu vakaita sana ED vane time yekuona, ndo pavane time yekuscrolla vachisangana pavanenge vachiona even mavideo pama YouTubes pavo, ndo panoita pop up nyaya dzese, since mapolitician news ndo entertainment dzavanototeerera, zvimwe zvese zvavatarise zvingava zvemadrama, but they know kuti okay what exactly is going on munyika medu, chiri kuitika, ndianani vari kutaurisa, ndianani vari kunetsa mazuva ano. Pane nyaya iri kupisa panapa, nyaya idzi dzadzoka dzoita 2, saka tauti tingodzibatanidza because dziri kungoenda dzichingononongedzera munhu 1 at the end of the day. Kunetsekana kana kuti kutambudzika kuri kuita AMH Alpha Media Holdings kuri kukonzereswa nebato reZANU-PF. Isusu makunga anga ari kufamba mastreets pari kunzi zvoni veAlpha Media Holdings ava pakuningirina mari kwavari kuita, kushayika kwavari kuita mari, zviri kunzi vanzi pakaitwa foreign what yaiitwa naTrump kumiswa kwayo ndo yakakonzeresa kuti zvinhu zvichinge zvichienda neipapo. Ndichanyatsoitaura nezvayo nyaya yacho, rekedza titangire pane nyaya iri kunyanyopisa, inova nyaya iripo paheadline iri kuitika. Pari kunzi zvoni the general manager and his team are planning to recall the managing director soon while the MD is on leave. Those implicated in theft are likely to be arrested, which could lead to the big boss's dismissal. Not sure if it will work out. Apa handina hangu kudakwa pava kupisa. That's Killer Zivhu, former MP wemuZANU-PF imomomo. Isusu vamwe tomuziva nemazita akawanda, vanhu vakawanda nokutaura kuti ndiye akazoda yakadai. So ataura kuti pane kakudzingwa kwamabasa kuri kuda kuitika, because I know kuti a lot of people chaita kuti ndiuye panyaya iyi ndiibate ndiitaure, because tiri kuziva takavimbisana tikati gore ratikupinda ra2026 kuchasungwa vanhu vakawandisa, because 2025 kwakasungwa vamwe vasina mhosva. Imagine kuti izvezvi so we have people like anamadzibaba oshanduko, Malcolm Masarira, Traore, vakawanda vakangobatirwa nyaya dzekuti kuvabvunza kuti nyaya dzavakabatirwa ndedzei, hapana kana kwanisa kuzvinongedzera. Yet we have people like Anamebo Chinomona vekuti vari kuspenda ma64,000 kutenga maketeni, vari kuspenda mari dzakawanda vachitenga mashandale, zvimachichi, zvimavhasi, zvimachichi zvanzi kubeautify imba. Imagine kuti pari kutorwa taxpayer money kutenga mapilo emumba memunhu, but hakuna kana wani munhu ari kusungwa ipapo, hakuna any ngirikini kana chekuti tingataura kuti vari pera vanokwanisa kugara pasi vonyatsoongorora zvinhu izvi vachibvunza kuti imiwo uri kutengesa curtain rakona 64,000, what kind of curtain is that? No one is willing to do that. Dzingori nyaya dzingorimo dzine dzingotaura kuti pano zviri kuzoda, but guys ringoriwo jira, mari ikaona makusvika pakuti kushaya musoro here kushandisa that amount of money, but that same amount of money iri kutaurwa kunzi yakashandiswa iyoyo, because kune vanhu vanenge vachigaisana dhiri. Like for example toziziva, we know there is guy called Tungwarara aritonzi anga nedhiri rake raibwenikina achinzi ndiyo kuchaja perimeter wall yepaState House achideza totada 10 million, rinovakwa negoridhe rejurawo racho. So vanhu vese vachange vari pama1 panguva dzavo. So toda tichidzokera pane nyaya yeAMH. kuAMH vari kuti government ine chikwereti chavo che400,000, zvinova izvo zvinhu zviri kukonzeresa kuti vabroke vatadze kubhadhara vashandi mari in time. Ndo nyaya iri kunyanyobhohwa iyoyo. Saka kuona kuti we have people like ana Blessed Mhlanga, you know that guy ari kusangana nemaproblems akawanda honestly. Kumagini kuti anga abva kubatwa apa last time takaona ende ndozvo vanenge vachivengerwa izvozvo kunzi imimi muroshanda kuvanhu kuAMH muda kuzviona nganani mune muchinyora muchiita sei, but pari kunzi the biggest culprit ipapa ndicho charamba ningada kutotry kuda unomisidzana nevanhu vavo kuti chinhu chiende down chidone, even though Nick Mangwana atoti kuti no, kuti chinhu chichidona hazviite, tofanira kuramba tichinzwa nyaya dzakawanda from ngirikini iyo legacy yavo inofanira kuramba yakaita sei yakangonaka ingori in order, yakangoenda yakadaro zvinhu zvichifamba bho. But majournalists vapa ma1 $50 kutonzi tafanira kupaidza January, vane mhuri like isusu tiri kuziva. For example iwe unogona kunge mwana adoenda ECD or grade 1, muri kudzidzisa kanyaya dzemastationary zvakawanda zvimwe zvese zviri kuda kuitika. January disease yega ikazvimirira udotenga mauniform udori. So imagine wapiwa $50, what's next? Zvakutoforsa majournalist kuti vaende muside hustle, zvakuforsa majournalist kuti vave compromised, because iwo uchazosvika utonzi right iwo toda kuti since muri part of the ngirikini wanga wadii kuti ungopinda kana uchijoina wakadai so chinhu ichi.
ungodi kuti utanga utibudisira nyaya dzedu wakadai so. But government iri kunzi 400,000. The same 400,000 iri kudonedza company yakakura. Because to be very honest with you, AMH ikampani hombe. Atidi kunyeberana. In terms of media, ndo vanhu vahombe vaya. Tarisai kana ma newspaper anobuda under AMH. Mangani. Newsday, The Standard, Zim, chichi kune even kana pa broadcasting chichi pane Heart and Soul ngirikini television. But look what they're doing. Look what they're going through. Only because of $400,000 iri kubhadhara kunzi government ndio iri kukwereta. The same $400 iri kutorwa neparliament vachinopa mobile chinomona. Iri kutochema economy yese yachema yadona company iri kutochema kuti vakomana at least dai this money yanga yapfura nemoko medu zvaikwanisa kutibatsira. Iyo amount of money yo irutanga isina basa irutanga shoma iyoyo. Company yese iri kutochema. Varutera nda kudzimba izvo inzara amenotoona ngano vanenge vaaffectika saka ameno panotinetsa manje kuti tichipanzwisisa kuti panenge pachizonzi panofamba sei kuti mari yese iyoyi muri kutoramo pamunhu wani but macompanies angadai varipo vari kutobatsirikana zvinhu zvavo zviri kutoenda kumberi kwatinenge takananga nekupi ndo patiri kuita machallenges but now ameno zviri kunzi the general manager I think manzwisisa pari kunzi the general manager apa handisidonya kutaura zvakawanda ka cause pano takudaona unotaura chinonzi chibhende dzidzirai chibhende statement kutoona wende the general manager and his team are planning to recall the managing director soon while the MD is on leave. Those implicated in theft are likely to be arrested, which could lead to the big boss's dismissal. Not sure if it will work out. Murikona nyaya yacho right inini mandisiro nyaya opedza nguwa ndimakaona pane kupowa off kwakaitwa it's not off leave yakatorwa na president ED vaenda pa leave kudaro pakupanana mazuva apapo pane zvakachikiribidi chakanoitwa kuti mazuva akawanda pa leave akapuwa VP Mohadi even though vanhu vakawanda vakabuda chidonyeboda justify ana George Charamba kuti aiwa minya kuti amuzvinzwisise chete nyaya ingoripo ndeye kuti chakati but the explanation was not good enough kuma citizens because vanhu vanenge vane ma favorites avo kana even pakanzi pashekwa ma favorites hapana pekuti munganzi mapa munhu 13 days kuti aite acting president umwe achipuwa 27 days papi pacho manje ndimukuzviona saka maskillful is something yekuti chinozikanwa because munhu akangopinda chete ari acting paya anoita zvakawanda anogona kutoti right apa ichiminister chichikuta uri because you are acting ndiurimo mupower ichiminister chichikuta uri ibva ipapo iwowo ndingakuda so wakutochinja zvinhu wakutochinja maorders something like that can happen saka ndo pari kuchinyauchikirwa nzi the general manager ndamakana mazoinzwirira manje the general manager akuda kuti ase vari kuronga uda unodzinga the managing director mukuru wekambani mukuru weband I think mabata chibhende chacho chikutaurika ipapapa thank you because ndoziva kuti maakunzwisisa zvakanyanya mazuva ano right on the issue of madzibaba veshanduko vakatamba Christmas vari mukati but vana vavo mukadzi wavo vakabudikira vachinoonawo madzibaba veshanduko handinoziva pane zvaiye kuti unozoendawo unoshanyirwa family and chichi vana vakangoona baba vari mukati baba vari mumusungwa ndakanzwa zvangu kuti even madzibaba veshanduko vanga vakuzokakubatsirwawo kakapo kakubatsirika in terms of kana ndikutaura panyaya dzekuti kwakuzobatsirikana pane nyaya dzekuti vakanzi paya vanga vakatsikwa nigirikeni zvakanyanya vaitadza kuita weti saka vakazobvumidzwa kunoona madhokta but zvakangooma kuti family yako yo kunokuonera kunzvimbo kutarisa mhosva you are not even a criminal saka chi watraya kumirira kuti hausi kuda Mnangagwa that's all zvononzi munhu wakuto life yako yatopa ma1 to this extent ndo nyaya dzimwe dzinhu dzinonetsera Zimbabwe idzodzo but tine vamwe vari kudya ma400,000 hapana ari kumbovatera but look madzibaba veshanduka nyanya kuti aitisa nyika loseri chii orete varidzi vechinhu muri kudiki wabata hamusi kubata kana varidzi vechinhu because that demonstration yakadedzerwa nageza but you are doing absolutely nothing against geza wacho hapana ambonoziva kuti geza wacho ari kupi kuti vamutsvage vambate but ndo vamwe wacho but because they know kuti mumwe wavo havachakwanisa kuti vaende kunomukawadha zvekudaro anenge achingotaura zvaaritotaura atori kwaari ikoko the same geza wacho ari kunikekena ari kuita zvikonzera kuti kupanishwa kweAMH yacho iyoyo kunzi you guys were the first ndimi amuri the beginners pakupa uyu geza platform kuti atanga kutaura zvaaitaura zviya
saka AMH saka government pamwe maybe that was the reason yakati hatichavape mari yaye vakutotsvaga maways ekuramba ekudonhedza this big ngekini yese yakaita seAMH. Amen, kwakanangwa kwacho hatichazivi kuti ndekupi, but zvimwe zvacho honestly speaking zvinenge zvine kakuita se kakutoti rwadzo zvimwe zvotogumbura unototi dai itaipipi zvinhu zvine zvichiitika bcause isusu sevanhu vanoda nyika yavo tinofanira kuongorora tichitsvaga nyaya dzizvo tichii chiri kuitika, why izvi zviri kuitika munyika yedu, why izvi zviri kuitika munguva yedu, tonzwisisa so that tikazobvunzwawo negeneration ichauya kuti why izvi zvakaitika panguva yenyu munofanira kunge tine maanswers akakwana kuti aiwa zvakaitika because of 1 2 3 4 5 things, kwete kuti takatadziswa kuita zvinhu zvataida kana kuti takatadzisa nyika enda kumberi kana kuti vamwe vanhu vakasafiswa only because of munhu ane 2, vamwe mune mangani mungori ne 2, umwe ne murume ane 2. Anyway, asida kunyautaura nyaya yakawanda zvimwe tingazoramba tichiswerera panapa, but muri yeZimbabwe ndisandaenda zvangu, regai ndingoshandisa mukana uno because zvinhu zvacho zviri kuitika zvakawanda ende zvakawanda futi zviri loading. Kana uchingori muSouth Africa uchidawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, mazuva ano zviri easy. Pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzi ndiwo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. So chinodiwa chii? Kutaura navo vokubatsira vari kwavari ikoko, iwo uri kwauri, haunide kutravela kuvafambira kuti muri papi madii mungupinda neipi. No, there is no need for that. Chako chete iwewe kutaura navo panhamba dzavo, but make sure kuti une passport iri valid. Kana ndichiti iri manzwisisa point yangu yekuti dzinofanira kunge dzakadhindwa ka passport dzenyu dzamukupota muchidhindisa idzodzo wakukwanisa kubatsirikana because unenge wagara uri musystem, so unokwanisa kuregisterwa company wovhurwa FNB business account uri kwauri ikoko. So contact them, namba ndidzodzi dzendakusirirai pascreen. Gore rakupera kudai woizivawo kuti wakunotanga rimwe gore une something chinobatika pamuri kuzopindawo mukungwavha unenge uchikandawo mapepa ekakampani kako kaunenge wavhurawo ikako. You never know, life inongochinja at any given time. Saka garai mavabata, namba ndozendasiya paflyer kana kurowa mascreenshot kana muri slow pakunyora. Yes, I hope mapedza kunyora. Thank you so much.